Chibaba, masera si? Ah, bozo uti. Andidi? Hmm. Aywa, right. Na. Ngari se ranasi? Ah, chibaba, ranasi shakabada. Yee, yeah, ranasi shimnani. Yee, yeah. Yabuku unake. But kocho kocho rusaidu izo Ishi. Seven. Yeah. Good job. Seven. Seven. It takes. Why? Pack in this papa. Papa, do this. Sisi yeti mwana? Bozo, hili sayo? Ha, bozo. Kasi kubwa mbunza. Pati mbunza kubwa sadzira? Haa, waka siya hapa, hapachabi kwa sadza. Hapana mbunza mbunza kwa sadzari na hiti? Kumsoro uko. Kama diro uko. Uo kuselu? Hmm. Hei, asala naka zotu ngari uro ya mati? Haa, yoraka naka rinu tangira upa $3. Oh. Hmm. Asala bo. Hapana mbunza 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 kushinji wa mati? Ah, but no change. My rival too. Ah, time the end. Apa, apa na? Apa? Hmm. Ah, bo man. So get my hero no sugar mira. All right. Yo. You married? Eh. Start already. You don't know which guinea cap. What do you call this? What do you call this? I'm going to wash it. Eh. Are you going to wash it too? What is? What is? What is? Are you going to wash it too? Yo, dad. Achi. Ini ndire da ma bondi 1500. Mune US. Ndire ma US ni 1500. Sandu da ma bondi ane zvaima ni. Unokwana ema. Yeah, inokwana. Oh. Kore saka togona kuita. Ritiri mushinjeni. Ne 4.5. 4.5? 450. 450. 450. 4,500. 4,500. Yeah. Sarma, you can't get a little bit of money. South Africa. Sarah, I'm not going to get a little bit of money. I'm not going to get a little bit of money. I'm not going to get a little bit of money. I'm not going to get a little bit of Mundi pakuno. Boza no ndokuto ngwarira kwa nuku south. Vano gara vatora yako yedu. Eh. Alright, alright. Ayanya yakanaka. Sandu zvitira kuda kuti tiite baba. Alright. Oh. Skane ndoni kiti yacho. Ha boza watenge doro vazukuriyo. Tabva kudhara tichinetsana. Tengai doro havasi kuda. Vakaomera. Ah. Ndiyo zvinoita kuzukurisa. Sana apa inengeri chini ndini. 4500. Tone kuti apa inengeri mari. Transactions zacho. Unokasika. So do I to make sure? Inya zemari. Inya zemari. Ah. Mwana nyura ipa. Nofana kuita 60. Nofana ta 6,750,000 bond. Yeah. 6 million? Mm. 6 million 750? Bond.
Yakanaka. Sanga turoi. Ishete. Ishete skari ma 500 aya. Moi sapo oga mundi pakuno. Togarata. Kuti munhu aruwa aya. Togarata ngo vaverengera yavo. Ma 500. Ngo vaverengera kana. Oye kunzai ndomo. Ana tenge dori vano. Tanetsa nobva kudhara. Izanzi undikundikudzira ndana chanda ndadya kubukuse. Ndivana narani. Ha. Zvikwako. Netsa. Netsa. Ini yei ndo yenyu deal repa side. Ndo ma 500 tani. Ehe. Ndo yenyu. Saka yasara. Ish. Oyi uya ndo mamwacho. Ehe. Ndo mune mari yese. Wo. Eh. Abo. Saka iyo ndo yenyu. Sazotoita ka. Tsauti tiende munongono waudza izvozvo. I want it as a drone wrong. Oh, I want it as a very kind of Buddha thing. And one as it. My orders? Yes, Baba. Madi, let me know. Oh, so what is it? I will go. Mirazin? I will go, Madi. Ma order enya. Order line. Saka mati kudira. Parate. 4000. Ai. 4000. Hakuna rate kadaro. Pandoro rate ungoshandiswa. Ai, hakuna rate kadaro. Wodzirai mchana. Isiti kebe mchana. Mchane. Ai, wodzira. Rate 4. I was there. Sambiri mashura iwa. Mari. Kaskai ga. Those no it way Roman. Aiwa, andi zvura pabudi. Ndira zvakanaka wa. Ah, zviko. Eh? Okuwa. Ah, ore. Ndinga tfambe. Sabona. Ah, wodani. Mira. Ko kule ngawe kunouka. Kule modi kule dere dina. Tungori nekanyaka kuti. Haita pedzere dira. Kule tinongotaura kuti dikidi nakure. Ko mukule modi. Hapanzwa da kutaura nawo. Pane nyaya dongotaura nawo tinets. Ngo pane zvadongo onesa. Hapanzwa dongoresa nakuti. Ha mana nyaya ndirikuona kule aiwa ikupedze dino komana. Hozi kule ndikona ndimati bhara. Oh. Kule ndikona kuti ndiro. Kule ndova kuti rochetsera ndi. Kule vada kuti. Hapedze nawo. Oda dambana ngati tete. Vakomana sikule ndevedo mana. Mimi time fambe. Kule ndevedi tinoita meds now. Ha bozo. Ah, makurwa. Musimukira kuita motor boyire. Asi unzvisisa, tarisai mari. Ah. Hapana mari shamwari. Ah. Vakomana. Right. My supporters ezondi TV. Kana kuti vatsigiri vezondi TV. Tinokutendai nesupport yamunotipa. Vanenge vanakirwa. Aiwa subscribe ya hama. Like ai, share ai. Zviende mberi. Vanhu vagara vaona vose kuti mbavha dzaveko dziriko mbavha dzinoba zvemhando iyi. Dzinouya dzitange dzida kuchinja mari, vamweita ngo vada kutenga zvakawanda zvemari yakawanda. Chenjerai type yemadhira akadai. Madhira anechekuita nekurivesa nekuti vanga vanhu varamwa. Machenjerei ipo pakumuda kunoramwa ramwe papa ndopa muno pamuri kukwadzirwa ipo paya chenjerai madhiri akadai swai munokwarira mahara hama Zondi TV iripo pakukuchenjedzai nepakukungwadzai saka ni share ichinhu ichi zvifambire mberi.